kazivai zvakare vana vaMwari, tinokutendai nekuwaniswa pachirongwa chino. Nhasi zvakare tiri kuda kutsanangura tichiresponda kune umwe mubvunzo wakabvunzwa neimwe shamwari yedu pachirongwa chino, konai pastor. Regai ndibve ndangoverenga mubvunzo wacho wakati rebei, but tinenge tinawo zvakare pascreen. Pari kunzi panapa, ndiko kuenda kudenga kwacho kwatinoda kuziva. Yes, nyama inodzokera kuvhu yoparara, asi mweya wako unenge uriko kudenga hawo. So no one knows kuti mweya kana wave kuna Mwari unenge uri pastate ipi. In other words, munhu ari kutaura kuti kana munhu achinge afa mweya wake unoenda kudenga, but hatizozivi unenge uri mustate ipi. And this should have been in reference to Ecclesiastes chapter 12 verse 7. Regai ndibva ndakasika kusvika ipapo. Ecclesiastes chapter 12 verse 7. Muparidzi 12 verse 7 inoti iyo, then shall the dust return to the earth as it was, and the spirit shall return to God who gave it. Takanga tadzidza isusu tichitsanangura kuti chinonzi munhu, kuti panzi pane munhu, ndakamira panapa, mubatanidzwa wazvinhu zviviri, ivhu raumbwa, then mweya waMwari kana kuti mweya wehupenyu wafemerwa mukati mangu. And takatsanangura tikati unonzi mweya wehupenyu isimba ratinopiwa naMwari kuti tikwanise kutanga kurarama. And simba iroro takaprova kuti harina maziso, harizivi, haritauri, uye zvakare harisi oxygen. Pane mumwe wakazonditi saka ndo oxygen. Aiwa, haisi oxygen. Simba raMwari rinopa upenyu, haisi oxygen. But tingatoti isimba rinoita kuti mutumbi uyu ugone kudhonza oxygen. Iroro simba rikabviswa, nyange mukandiisira oxygen tank ndinofa zvakadaro kana simba iroro risipo. Ndo zvinoprova kuti harisi oxygen. In case kuna vamwe vanozofunga kuti i-oxygen isimba ratinongopiwa naMwari. And please, the fact that rakafemerwa naMwari zvinoreva kuti riri muna Mwari, harisi kuna Mwari, riri muna Mwari, because akarifemera richibva maari iye. Saka Solomon ari kuti iroro rinodzokera kuna Mwari akaupa, kureva kuti paraiva parakafemerwa musi wekutanga ndo parinongodzokera, ende ndemuna Mwari. Saka kureva kuti hapana patikuri kumweya kudenga. But mukaverenga Ecclesiastes chapter 3, I think inotijekesei zvandoda kuedza kutsanangura. Chapter 3 Ecclesiastes, mukatangira pavhesi 16 muchidzika. Regai ndisatangire pavhesi 16, regai ndingotangire pavhesi 17. Verse 18, I said in mine heart concerning the state of the sons of men, that God might manifest them, that they might see that they themselves are beasts. For that which befalleth the sons of men befalleth beasts also. Even one thing befalleth them. As the one dieth, so dieth the other. Yea, they have all one breath, so that a man has no preeminence over a beast. For all is vanity. All go to one place. All are from the dust, and all to dust return again. Izvi ndakazvitaridza ndikafungisa ndikaona kuti Mwari aida kungotiratidza isusu vanhu kuti tizive kuti hapana patinosiyana napo nemhuka. Ndo zvari kutaura pana paSolomon. Kuti hatina patinosiyana napo nemhuka kana kuti hatisi better than mhuka in terms of composition. Zvikanzi zvinowira mhuka ndo zvinowira vanakomana vevanhu. Zvikanzi zvese zvinofa. Kufa kwemhuka ndo kufa kwemunhu. Zvikanzi zvese zvine mweya mumwe. Kureva kuti mweya wakafemerwa naMwari muna Adhamu ndo mweya wakafemerwa zvakare mugudo. Ndo zviri kutaurwa neBhaibheri panapa. Is the same power which gives life. It's not, there is nothing special about that power. No, read your Bible. Ndiri kuverenga verse 19. For that which befalls the sons of men also befalleth the beasts. Even one thing befalleth them. As the one dies, so dies the other. Kafiro kemunhu ndo kafiro zvakare kemhuka. Patinoti munhu afa, tiri kuti simba riya rakaiswa naMwari rinoita kuti ararame rabva. Ndo kufawo kunoita mabhuroila munenge mauraya. Simba rinoita kuti bhuroila rirarame rinenge rabva. Simba rinoita kuti mombe irarame rinenge ratorwa, rinenge risisipo, mombe yotandadza yofa. Zvikanzi panapa, they have one breath. Zvikanzi zvese munhu nemhuka zvine mweya umwe. So a man has no preeminence over a beast. All go to one place. Tese tinodzokera kunzvimbo imwe. All are dust. Munhu nemhuka takasikwa nevhu. Zvikanzi all return to dust. Saka dai tikazvinzwisisa vanhu vaMwari kuti hakuna kunonzi mweya wako usenge zvataurwa nemunyori panapa kuti hapana anozoziva kuti mweya wako unenge uri mustate ipi. No. Uri kunzi wamuri kuti mweya wako unenge uri mustate ipi. Isimba rakaiswa naMwari, isimba raMwari rinenge riri muna Mwari. Zviri pachena tinozviziva, zvinongodzokera zvazvaiva pakutanga pasina munhu. Ndo pazvinodzokera zvichiva. Saka pamunozoverenga 1 Corinthians chapter 15, I think this one is very critical nekuda kuti kuno vamwe vanoti aiwa vanhu vanenge vane a spiritual body. Ndo zvinotaura Paul, vanozopfeka a spiritual body. This body yatinayo inenge yashanduka topiwa a spiritual body. Regai ndiverenge mavhesi acho anoreferencewa. 1 Corinthians chapter 15 verse 35 inoti iyo, but some men will say, how are the dead raised up?
and with what body do they come? Mozoiverenga yese ndavangopika ari important nekuda kwetime. Verse 42 kuenda pa44 inobva yati iyo. So also is the resurrection of the dead. It is sown in corruption. Muviri patinofa unenge uchifuga kuora ndozvekutaurwa panapa. And it is raised in incorruption. But tinomutswa taane muviri usingaori. Paul. It is sown in dishonor, it is raised in glory. It is sown in weakness, it is raised in power. Verse 44, it is sown a natural body. This natural body is mortal. It is sown a mortal body. Pantinofa ndine muviri unofa. Natural. It is raised a spiritual body. But pantinomutswa ndaane muviri usingafi. Ndokunzi na Paul a spiritual body. Hazvirevi kuti ndenge ndaa chinhu chisingaoneki nemaziso chimweya. Ari kungotaura kuti muviri uyu paunofa ndichivigwa ndinenge ndine muviri unofa, but patichamutswa panorera hwamara tinenge taane miviri isingafi. Ndo yaari kuti panapa a spiritual body. Because there is a natural body and there is a spiritual body. This is a natural body. It's a mortal body. But pachauya Jesu Kristo chinzwa zvinoitika. Verse 51. Behold, I show you a mystery. We shall not all sleep, but we shall be changed. In a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trumpet will sound and the dead shall be raised incorruptible. Vakafa vachamutswa vane muviri isingaori, and we shall be changed. Vanenge vari vapenyu vanoshandurwa. For this corruptible, this natural body must put on incorruption. It must put on a spiritual body. Inenge yane muviri usingafi. And this mortal body must put on immortality. Exactly what I'm saying. So when the corruptible will have put on incorruption, and this mortal will have put on immortality, then shall be brought to pass the saying which is written, death is swallowed up in victory. So ndo zviri kungotaurwa naPaul panapa. Hasikutaura zvinhu zviri very complicated. Ari kungoti zivai kuti pachauya Jesu Kristo miviri yedu inofa ichashandurwa kupfeka isingafi. Ndo yaari kushandisa terminology kuti natural and spiritual. Otherwise, it's not something very complicated. Tichangoshandurwa topfeka kusaora. As simple as that. Mwari dai akatibatsira kunzwisisa zvinhu izvi. Ndoda kudayira kuti tabatsirikana kana paine vane mibvunzo, please feel free to continue asking tirambe tichibatsirana. Amen.